Naskam. Mambondo ndo zvachitika kumariro. Vanhu vanga vauya kurapa here kana kuti vanhu vanga vauya kucompetition yekuti anoda kuuya akapfeka gogi, anoda kuuya nelipstick, kwaiwa mazimeta. Kwakuri kuda kuita seiko kumariro nhasi? Zvakaoma vanhu we. Isusu ndazongoenda kapaka kona. Wanga uchiona mwene mumwe achimboporisa gumbeze rake. Akabata gumbeze rake. Apa hatitorina kana chinhu. Vedu we, zviri kumariro uko. Ichiri nhamba here kana kuradzana zvishanu. Nhasi ndopandazoona kuti vanhu vanonga vachiradzana ushandwa baba. Asi nhasi ndinodzi funeral. Kwete isu sedana maini. Kushiko zvouyo wakapfekerawo. Ndambokudza kuti pfeka siketi yako wakatengerwa nemurume wako iyai. Iwo wakuya wakapfeka chisiketi chakadai. Andinofanira kunyatsoonekerawo kuti tiripo. Zvakaoma inini handimbofunga kuti motikari dzaweni. Ona zvaanenge amaiti beyond mai vakazoita motikari rini. Vaishupika. Unonga wakadaiko. Pamota. Aiwa pane zvitoriko. Anonzi magigirisiki. Anonzi maikona iyo. Inonzi GD6 uchatinyadzisa ndosaka nanchokuvhara muromo kuti usataure pavanhu unotinyadzisa. Zvizvowo kuti taurire izvozvo. Kopa papiwa ningirikini vanhu papiwa vanhu. Iyo raisi ndobva raisi kwa foko. Iwe chatepo tore maoko. Kundinyadzisa kwerudzwa ikoko. Kwaye kushupika kwaita chuwa kutsvaga kasiketi. Munhu aishupika idzurura nendoi kana kusatonyara kasiketi kuya mundove buya. Like I could have killed a lot of people. Kasiketi roturunurwa mundove kapaka mapango. Atozere kuvangisira kana mai vangomira avo vangoonotwa vakaimba musha uya. Kuya mukasiketi chipinda mundove. Zvimwe zvinhu zvinotaurwa nevanhu so ndosaka kuti unapota uchinyarara zvino zviri kutaura kuti kudi kasiketi kupinda mundove. Ndatombotanga ndavhiringika kuti mwana ari kuti kudiko kasiketi dziringi. Uri kureva kopini rekasiketi riya? Kopini kandi Chitunha chachita kunonzi kurerekwa zvirikwe. Aiwa vanhu ngavashande. Uri kuona zvakutaura chokwadi ndingangokuseka nekukushora but vanhu ngavadzidze kushanda. Dzimba dzionekere. Chekuti vanhu vaswerere zvemaGT6 vosiya izvozvo voita zvekuvaka dzimba. Toonawo kuti topinda papi kana taakuda kuita zvinhu zvinoendeka. Imba kusvika pakudonha denga. Ndinosiya poti. Ndonoona kuti kubucheka. Iwe saka tozodzokera ka tozoenda ka handisi manheru kune kwakuridzwere ngoma ka ndongo yejitika tonozunza ka. Uri kuziya ndatamba sangwa moita mashuga kane maraisi tichitora ndozvandokudira wakafarira ndigeza ndichida handei ndokudira izvozvo.